There was a birthday celebration yaChiwenga that happened recently, and Minnie Baloyi mukadzi wacho posted kuti it was meant to be a small family birthday dinner to celebrate Soko at 70, but your funny was had. Did anyone see the kiss of being grateful Soko blew? Like I said, it was strictly a family dinner. Don't ask me why you were not invited. Ndoku Zivaika. Thank you, Tio Events and Zandile Zazandlovu. Okay, Murukonzwere emphasis. It was strictly a family thing. It was a family dinner. Do you still remember kuti pakaita birthday pakaita futi family dinner, and then pazoitwa yatiri kuudzwa nezvayo kuti it was a family dinner? Hamusikona kunge pane something chiripo apapa. Was that only family, or they were trying to just exclude people from ZANU-PF especially? Because there was no chigananda inside. There was no scarf inside. Does this mean kuti hana vamwe vanhu vanowirana nawe here vari muZANU-PF zvekuva invite kubirthday rake ku70th birthday celebration yake? Kana one. I feel like they played their cards well, because ndiana anoda kuinvitwa, who wants to be seen time yatiri iyi. Ndiana anoda kuonekwa from ZANU-PF kuti anowirana naChiwenga, who wants to be seen amongst vanhu vanenge vari pabirthday. Kutoti family uko kuda kutraya kuda kutongotiwo, because nguva inoika vanhu vakawanda vari kuavoida vekuZANU-PF kuti vari kuassociata naChiwenga, although pane team rake ritori within ZANU-PF, but kuzoti aonekwe netimu iroro hazvisi kubuda these days, hazvibude. At this moment, no one wants to be seen associating naChiwenga, because it will send a bad signal, a very bad one. Ndo vanenge vakunzi ndo vari kuplanaka, ndo vari kudai vakati regai celebrate 70th birthday ika, but toregera kuuyu tongoti it's a family thing, because vamwe vanhu vandaona vanga vachinzi family havasi family. I don't think it's family. In fact, vanhu vandaona vari kunzi family ku iyo gathering ku iye 70. Ameno, I don't know. But anyway, it was beautiful. You could actually see kuti they were all happy. Zvine order. I think it was a black tie event because everyone was just wearing black. Koti akapinda futi apa. Akapinda wena. Pinda zvake mukomana akanzi ndiwe ucha. I think he was doing the emceeing and ameno, I don't know. But aiwa mini chinogona zvacho chiri kuda murume wacho. Ari kugona kutaura chokwadi. Celebration machichi anoita kunyatsoita make sure kuti murume wake is happy. Ari kugona kuvabata zvakanaka, Soko ari kuvanyatsovagona chaizvo. And zvinhu zvacho zvanyatsoratidza kuti aiwa ndezvemari. Ini ndinongotiwo ndinobvunzawo kuti isusu tichazoenjoyawo rini? Ndove nevenyika vari kungoenjoya. Tiringoona vane kuringoenjoywa nevenyika chete. Isusu handione tichizoenjoya nyika yedu zvakatovharana. I don't think we'll find ourselves one day tichitoitawo macelebration, tichitowestawo mari, tichitodididi. Nyika tozviona hedu kuti ndeyevashoma ivava. I'm not saying kuti they are not supposed to celebrate mabirthday avo, aivanga vacelebrate havo, but iko kastyle yake kungoti padiki vanhu vaita mapati padiki vadai, ikako ndokatinenge tisingade ikako. Anyway, mini anodiwa nevanhu, ndingabva ndatotsukwa panapa unzi zvamini mini ane mafollowers ake, ane vanhu vanomuda, and it's a good thing as well. I'm not saying kuti musamude, ngaadiwe nevanomudawo. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panya Eva, set a subscriber, please make sure that you're subscribed, and see you in my next video. Road to 50,000. We are almost at 43 now.